Guys, kana mazogara pazimu ndambo install wangu. Yo, koenda imbozero kuti nditoriwo pombi mumawigai. Look it. Chakanaka chakangonaka ngatiti makorokoto kuna Mabrijo. Vashoma vari kushuvira kuroorwa but vachitadza kuita sei vachitadza kuroorwa. Then pane nyaya yandiri kuona iri kutendera mucomment section. Ndaona this post rapostwa kwaAnnabelle but mucomment section vanhu vazhinji vari kuchema nekuda kwe up. Let me just minimize the picture. Panapa muri kuona apa pakanzi rugaba 3000 apa pakanzi rugaba kana kuti rutsambo. Meaning yemari iyi yekunzi rugaba kana kuti rutsambo inenge iri yekuti iyo munhu anenge ari mhandara. Ndo saka muchiona kuti vanhu vazhinji vari kunyanya kucomplaina ipapapo. Saka ameno kuti dai kwakuti ndimi munoyanza dziri kuroorwa maita sei maipasiya pakadaro here kana kuti maichaja mari shoma here nekuti ndo inonzi damage yacho iyo ndo mari yacho chaichaiyo yeroora chaichaiyo inonyatsonzi kuroora. Zvimwe zvese izvo ndezvokungoti makanenzwa nemafukidza tumbu chino kupinda mumusha nezvimajazi nechichi but kuroora chaiko chaiko kuri ipapapo ndo pane damage. So pari kuita mangange mucomment section vamwe vari kuti mari iyoyo yakawandisa nekuti Mabrijo yanga isisiri mhandara. Ngatimonzwai kune vanhu vanoziva shona mucomment section. Tell us. Madzimai merenziana fugamai pasori ndanzwa mazibaba takusai kumabvazwa. So guys, no information yandinayo yakanaka. Mama Talini vari kuti munhu wese akakwidzwa bhazi kubva kuSouth Africa achidzoka kuZimbabwe mangwana ebirthday ravo. Saka pabirthday pavo vari kuda kublessa vanhu ivavo 20 vavakakwidza vakakwidza inside 22 tisingaverengi vana. Saka vabereki ivavo muri kunzi muchapiwa ndiyo 100 pamunhu muite maprojects muwane pekutangira. Saka tinongoti thank you Mama Talini nekubetsera kwavanoita. Ndimo ndiri pamuriro hombe madzimai merenziana simukai munovharisa sowi. Saka tinogoda kutendai madzimai Talini. Inini samerenziana bundu inogarwa naparafini ende ndotenda zvirikwana na Mama Talini na Mama Talini. Munongoziva kuti ndikufara. Happy birthday to you Mama Talini in advance. Happy birthday to you Mama Talini. In advance. Datenda. Thank you so much Mama Talini nekubetsera vanhu vamakakwidza mabhazi muchivadzosa kumusha. Project it means a lot. So ini ndinongoshura kuti kune avo vari kubetserwa ne100 niyo pamunhu. Huku ibusiness rakanaka because huku munhu wese anodya huku. Saka thank you so much Mama Talini on behalf of those people signing out. So vagari vekubulawayo marangarirwa muswa 8 August. Kune inonzi Bulawayo Auto Festival kasho. Chero chigara kunana Plum. Yakatongana na Rigi Rose bru ha. Inonzi vurupa, itodi vurupa. Vurupa chichocho. But taure. Ine chekuita ne kasho. Saka chero usingagari muBulawayo uchitobvogwa Harare, you can actually go kuBulawayo. Masinda akanaka ya guys. Ende dambokudza iko kungu ndo kunowanikwa rumori rich. Signing out. Saka uyai. Musatadze ku. Mo socialize one vamwe varume vari rich ne vamwe vakadzi vari rich.